Good evening, maswera sei, manheru akanaka, pachipamweni. Hello D, Pamela, how are you? Tina, how are you? Faith, how are you? Tandazile Mpofu, how are you? Tendai, how are you? Chido, how are you? Welcome. Papaita vana Chido too, vakadunga midzana. What a blessing. Machuma, how are you? Charles, how are you? Junior, how are you? Mary, how are you? Tari, how are you? Thank you so much for tuning in on SIS MELLY's platform. I'm the host. I'm Yoko Zimbabwe. I feel so privileged and being blessed kubvumirwa kuya kuzoshumira platform ya SIS MELLY. Ruwa, how are you? Stabile, how are you? Nancy, how are you? Tendai, how are you? Thank you so much. I'm not going to take much of your time. Sandra, how are you? Memory, how are you? Please, can you share the live? Prestige, how are you? Please, can you share the live? Angela, how are you? Please, can you share the live? Agnes, how are you? Mukadzi, how are you? Chimuvimi, how are you? Chemuvimi, how are you? Malon, how are you? Please just share the live. Please share the live so that we'll go straight into the word of God without wasting of your time. Ephraim, how are you? Mwari vakuitirei zvakanaka. Sokostina, how are you? Dube, how are you? Faith, how are you? Vimbai, how are you? Yvette, how are you? My JJ, how are you? Faith, how are you? Nelly, how are you? Opa, how are you? Netsai, how are you? Privilege, how are you? Tatenda, how are you? Aisha, how are you? Mercy, how are you? I think I've Rejoice, how are you? Hilda, how are you? Josephine, how are you? Amaitami, how are you? Sandra, how are you? I think I've almost greet everyone who have commented on the platform. So let me read the word of God tonight without taking much of your time. Ndaka Gomo, how are you? I'm going to read this word from First Kings chapter 21. It's a maswera sei amai vangu. Ya ndiyoko wamaibhaziriyo kase zvino ndayoko wamaipateo. Freddy, how are you? Joaki, how are you? Nyasha, how are you? Gladys, how are you? Lia Bango, how are you? Kudzai, how are you? Thank you so much. Someone say you are glowing. Let me go straight into the word of God without wasting much of our time. Mwari vachititira zvakanaka. Linda, how are you? Yolanda, how are you? Let me read First Kings. Can someone write in the comment section? Epiphania, how are you? First Kings chapter 21. Amen. Can someone write down the verse and the chapter in the comment section? Samson, how are you? Someone can write down the verse. First Kings chapter 1 verse 21. Pray for us, ma'am. Okay, let me first read the word of God, then we pray. Amen.
First Kings chapter 21 inyaya inozikanwa navanhu vakawanda, inyaya yakajairika zvakanyanya. So for you to understand the word of God, how it helps me to understand the word of God, lot of people they think kuti unonzwa munhu achindifonera, Tari, how are you? Yoko, thank you so much for writing the verse. Thank you so much Cecilia, thank you so much Divine. Thank you so much Sheba. Rebecca, how are you? Ndinonzwa vanhu vakawanda vachiti Yoko ende unonyatsoziva Bible. Teresa, thank you so much. Bible handirizive guys, but ndinoti when I'm reading the Bible, I don't take that 2 hours or 3 hours reading the word of God. Angela, thank you. Ndinongoverenga that chapter. Dorcas, thank you so much. That chapter, why I'm reading the whole chapter, ndine ndichida kunzwisisa nyaya kwayakabva nepayakaperera. So today we are going to read First Kings chapter 21 kubva pa verse 1. But iwewe ndoda kuti uiverenge wega uinzwisise. I'm not going to read it here, but ndichasummarize this whole chapter. First Kings chapter 21 verse 1. Pane nyaya yaNaboth. Naboth akanga ane munda wemadzibaba wake. Then anosvika paanonzi na mazita acho awandisa. Let me read mazita emascripture andaverenga mumusoro awandisa. Anosvika paanonzi naAhabhu, nditengeserewo munda wababa vako. Naboth anosvika paanoramba kutengesa munda wababa wake. Anosvika paanotaura kuti no, munda uyu ndewa baba wangu, handikwanise kuti ndikutengesere. Ahabhu anosvika paanodzokera kumba, anova neshungu dzekutsamwa, dzekuti paanosvika kumba haasvikodyi, anongosvikopinda mumagumbeze nekutarisa kumadziro. Then mukadzi wake anomutera. Mukadzi wake amutera, anosvika paanomubvunza kuti ko iwe nhaiwa madotsa mweiko nhai baba? Vanhukadzi vane varume, this is a lesson to you also. Baba vakabva kubasa, tarisa kuti chiso chababa chiri kufara here, nekuti mushoko raMwari chaimo tinotonzwa kuti Ahabhu asvika kumba, mukadzi wake anotosvikonotisa kuti baba vakatsamwa. Manheru ano pana vakadzi vari mudzimba vasingatombokwanise kunotisa kuti murume wake akatsamwa here kana kuti haana. It's very important in a marriage kuona kuti is your husband happy here or not, zvaabuda akadzoka, nekuti mushoko raMwari zvirimo, it will secure your marriage. Ndo zvandinoti dai Mwari vatibatsira manheru ano. Handipo pane nyaya yedu. Ahabhu anoti atsamwa, anosvika kumba, mukadzi wake anomutarisa, oona kuti baba vakatsamwa. My God, mumwe mukadzi ngaavhurwe maziso ake manheru ano, aone kuti situation yababa haina kuvamisa zvakanaka. Ahabhu paanotsamwa, Ahabhu paanosvika achivata achiramba kudya, mukadzi wake anonomutera, anomubvunza kuti chakutsamwisai chii? Ahabhu anosvika paanotaura, nhasi nemi vana baba, kana mawana chakuwanai kubasa, tiri kuda vana baba vanosvikotaura chavarwadza kubasa, tiri kuda vana baba vanosvikokomuniketa nevakadzi vavo. Taramba vana baba vanopinda mumagumbeze vakatsamwa, vachiti nekuti nhasi vakatsamwiswa kubasa saka lula hapana. Iwe baba wakanditarisa, kunyangwe wakanganiswa kubasa, kunyangwe wakanganiswa kumabhindauko ako, ndiri kuda kuti uve saAhabhu anosvika kutaura nemukadzi wake kuti unoziva kwandabvoko, ndataurirana naNabothi kuti nditengesere munda. Nabothi anosvika paanoramba kutengesa munda, but panoita mukadzi waAhabhu. Mukadzi waAhabhu anosvika paanotaura nemurume wake kuti anorimainda murume wake kuti ima hamuzivi here kuti ndimi mukuru weguta rinori? Ndiani asingakuteererei? Manheru ano pari kudiwa mumwe mukadzi.
anokominiketa nemurume wake. Hapa ndipo pane nyaya yangu manheru ano. Mukadzi waAhabhu anosvika paanogara pasi onyora tsamba. My God, mukadzi waAhabhu onyora tsamba ozviita saiye Ahabhu. Manheru ano kune mukadzi akanyora tsambo here achimira pachinzvimbo chemurume wake. Ndo pane nyaya yangu manheru ano. Pane vakanyorerwa tsamba, pane vakabatirwa vakaovateka vakanyorerwa tsamba. Mukadzi waAhabhu anyora tsamba anoti hunzai uyai kuno mutsanye musangane panzvimbo yekutsanya yekunamatira. Mukadzi waAhabhu ogoti mugotora Nabhothi mugomuise padungano. Mukadzi waNabhothi ndiye anonyora tsamba onyora iye saAhabhu. My God, pane mukadzi apinzisa dzinza dambudziko, pane mukadzi achemedzesa nyika. Mukadzi waAhabhu anyora saiye achizviita saAhabhu. Ahabhu anoisa mukadzi waAhabhu anotora chidhindo ozviita kunge iye ndiye Ahabhu. Chokwadi guta rinoteerera nekuti paita munhu anyora azviita saAhabhu. Yangu nhasi manheru ano iri papa. Nabhothi anotorwa vanosangana nzvimbo yavanga vari kuda kunamatira, nzvimbo yavanga vari kutsanyira. Changa chakanyorwa mutsamba umo ndechekuti munoti Nabhothi atuka Mwari ashora Ishe. My God, Nabhothi ari pakati pevamwe. Panongoti varume vairi vanongotanga kuita mheremhere votaura kuti naimi Nabhothi atuka Mwari, Nabhothi ashora Ishe. Nabhothi anotanga kuatakwa namatombo, atakwa namatombo. Nabhothi anosvika paanofa. Chafira Nabhothi afira guta rababa wake, chafira Nabhothi afira munda wababa wake. Manheru anoramba mweya wekufirwa nezvinhu zvako. Itainini I won't die for my things. Ramba mweya wekufirwa, ramba mweya wekufira zvinhu zvako. Nabhothi chaakafira, akafira munda wababa wake. Itaina handifiri munda wababa wangu, ina handifiri mari yamai vangu, ina handifiri vana vangu, ina handifiri motikari yangu. Ramba mweya wekufira chinhu chako. Asi ndinoti ndichidzika nayo zvinoti zvanzwika kunzi Nabhothi afa. Shoko rinodzokera zvakare kumba kwaAhabhu. Shoko radzokera kumba kwaAhabhu. Ahabhu anotanga kudhiskasa nemukadzi wake. Mukadzi waAhabhu anosvika paanoudza Ahabhu kuti aiwazve chiendai munotora munda nekuti Nabhothi afa. But zvikuru zvakazvo vari mukupembera kuti Nabhothi afa, hapaziripo panoperera nyaya. Nabhothi afa zveshuwa, vari kuselebreta kuti Nabhothi afa. Pana vanhu vari kuselebreta downfall yako, pana vanhu vari kuselebreta kuchema kwako, pana vanhu vari kuselebreta kushaya kwako, pana vanhu vari kuselebreta kuchema kwako. Asi ndati manheru ano vari pakati pekuselebreta. Mwari vanofanha kunzwa kuti wafira mahara. Zvinosvika munzeve dzaElisha kunzi Nabhothi afa. Mwari vanotaura naElisha, vataura naElisha vanoti ndatsamwa zvikuru nekuti Nabhothi aurayirwa munda wake. Manheru ano panofanana kutsamwisa Mwari. Zvinonzi Mwari vataura kuti ndatsamwa zvikuru. Vachiti vatsamwa zvikuru vanosimudza, vanotaura kuna Elisha kumushinda wavo kuti zviro kwazvo ndatsamwa nekuti Nabhothi afa. But ndiri kuda kukupa shoko rekuti Ahabhu achafa semafire aita Nabhothi. Ahabhu anosvika paanonzi muudze kuti uchadyiwa nembwa, mhuri yako ichadyiwa nembwa, guta rako richadyiwa nembwa. Manheru ano chanyanyondirwadza ndechekuti Ahabhu akufira yaasina kuronga. Zviro kwazvo zveshuwa Ahabhu munda aiuda, asi Ahabhu he never planned kuti aureye Nabhothi. But paita mukadzi wake nunzva tunzva
iyo iri kuparadza musha ndiyo yafurira murume kuti murume agozosvike pakupinda tsekwende yaanayo. But mumoyo maNabhothi maka mumoyo maAhabhu manga musingade kuuraya Nabhothi. But paita mukadzi wake apindwa nemweya wakaipa, ndiye akanyora tsamba akazviita saAhabhu. Zvino chiona kanyaya kusangana naAhabhu. Ahabhu ari kutumirwa kunzi newe uchadyiwa, uchafa saNabhothi, ugodyiwe nembwa, ugodyiwe nembwa. Hamuri dzako dzichafira musango, dzichadyiwa namagora. But paita Nabhothi, paita Ahabhu murume akangwara, ndo pane nyaya yangu manheru ano. Zvikada une pane yakakanganiswa nedzinza, zvikada pane yakakanganiswa natete, zvikada pane yakakanganiswa naamainini. Elijah anoti atumirwa neshoko kunzi enda unoudza Ahabhu kuti uchadyiwa sembwa. Chirega tisvike panhongo naye nyaya. Manheru anoita kunyangwe inini ndisina kuzvipara. I'm not going to die. Ahabhu anoti anzwa izvi kunzi achafa. Chirega ndiverenge. Oh my God. 1 Kings chapter 21 verse 27. 1 Kings chapter 21 verse 27. Zvino Ahabhu wakati achinzwa mashoko iyawa, akabvarura nguo dzake, akasimira maguba pamuviri wake, akazvinyima zvokudya, akavata pasi namabvi, akasandofamba. Manheru ano pane yawagadzirirwa. Pane mukadzi waAhabhu ndiye aurayisa Nabhothi. But zviri kunzi mese muchatambura, mese muchanonga svosvo nemuromo. Manheru ano pane mukadzi ari kunonga svosvo nemuromo. Manheru ano pane mukadzi ari kuchema. Manheru ano pane musikana ari kuchema. Manheru ano pana baba vari kuchema. But chiri kuchemedza wakanga usipo ndiyo ika iyi akuita naAhabhu, achiudzwa kunzi uchadyiwa nembwa. Manheru anoita ina handidyiwe nembwa. Anoti awere audzwa kudaro, anozvinyima kudya, anovharura nguo dzake. Manheru ano pana anofanira kuti aziva situation. Manheru ano pana anoti aziva situation yekumusha kwake. Manheru ano pana anoti aziva nyaya dzekumusha kwake wakanga usipo iwewe. Zvechokwadi munda waYuda, asi pfungwa dzako dzanga dzisingade kuuraya Nabhothi. Asi paita mukadzi mangwanani ano, manheru ano, itanda zvinzwa shuwa Mwari, matiti chafa tiri marombe. Pana vakanzi vachafa vari marombe, pana vakanzi vachafa vasina vana, pana vachanzi vakafa vasina chavanacho. Asi manheru ano ndauya neshungu dzekuti nguvo ndiri kuzobvarura, ndichazvinyima zvokudya. Ndinoda kuti Mwari vaone moyo wangu kuti inini ndanga ndisingade kuti Nabhothi afe. Zviro kwazvo munda ndaiuda, asi ndisingade kuti Nabhothi afe. Itanguvo ndiri kuzobvarura, inini ndiri kuzozvinyima zvekudya. Mumwe munhu ngaatange kupinda muprayer. Chokwadi mukadzi wangu akaplana, but inini wasn't part and parcel yekuti munhu afe. Mukadzi wangu akaisa chidhindo achishandisa zita rangu. Manheru ano kuna vakatorwa mafesi vakanzi muri varoyi, kuna vakaiswa nyora. Izvezvo haurari, unorara uchiroya, but wakangotorwa, but hauzvidi zvekuroya. Ndati manheru ano pane mukadzi anofanira kubvarura nguo dzake, pane mukadzi anofanira kupinda muprayer, pane murume anofanira kupinda muprayer. Ita chokwadi Nabhothi afaka. Chokwadi munda taiuda semukadzi nemurume. Kune kwakanorambwa kumusha kwenyu, kune kwakaendwa kumusha kwenyu. Asi manheru ano ndati ndauya kuzokuudza kuti
enough, it's enough. Iwe zvawakaita zvakakwana. Nabhoti ndaida munda wako, asi ndaisada ropa rako. Manheru ano ita enough, it's enough. Haiwa taneta kuchemedzwa nedzekare, taneta kuchemedzwa nemadzimbuya, taneta kuchemedzwa namasekuru. May someone begin to pray. Nguvo ndiri kuzovharura, Mwari ndionei. Pavakabata mishonga ndakanga ndisipo, pavakabata zvavakabata ndakanga ndisipo. Zvechokwadi marriage ndaida, asi handina kuda kuti mwana wevanhu aite zingairwa. Kuna vakadyisa varume, kuna vakadyisa varungu, kuna vakadyisa mhuri nekuti waida chinhu, asi manheru ano mhuri yoparara here nekuda kwekuti waida munda. Just imagine, vanoudzwa kunzi guta rese mhuri yenyu yese ichadyiwa, vachafira musango vachadyiwa namaravho, vachafira muguta vachadyiwa sembwa. Manheru anosvika paunogorera nguo uti enough, it's enough. Isu mhuri yedu haisi kuzodyiwa nembwa, isu mhuri yedu haisi kuzopera nezvivanda, isu mhuri yedu haisi kuzopera nezvidhoma. Ita enough, it's enough. Taneta kuchemedzwa isusu, taneta kubikireya tisingazive. Ita inini ndaneta nenyaya iyi. I'm going to be nabo wekuti anosvika paanobvisa nguvo, abvisa nguvo dzose, anoungudza. Manheru ano ita Mwari ndinzwe iwo. Pane mukadzi anofanira kunzwikwa, pane murume anofanira kunzwikwa, pana mai vanofanira kunzwikwa. Kana abhawo akanzwikwa, ko iwe seiko usinganzwikwe? Kana ini ndakanzwikwa, kana tete vakanzwikwa, pana vakanzwikwa mhani. Kana shoko raMwari richizarurirwa, newe ngarikuzarurirewo. Ahabhu anoti anzwa kuti mhuri ichaparara, vachadyiwa nembwa, vari musango vachadyiwa nezvikara. Anosvika paanoungudza, anosvika paanochema. Unoiziva yekumusha kwenyu, unoziva zvakataurwa pamusoro pedzinza renyu, unoziva zvakataurwa pamusoro pekumusha kwenyu, unoziva zvakataurwa paupenyu hwenyu, unoziva zvakataurwa pavana vako, unoziva zvakataurwa pabasa pako, unoziva zvakataurwa pakambani yako, unoziva zvakataurwa pamusoro peupenyu hwako. Asi ndati manheru ano, svika paunoprovoka denga, be like Ahabu wekuti anzwa izvi, anosvika paanobvarura nguo, paanotanga kunyengetera. Ita Mwari we, ndinoitirwa zvakanaka. Pa 28, First Kings chapter 21 verse 28. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Elijah, akati kwaari, 29, unoona here kuti Ahabhu wazvininipisa pamberi pangu, zvaunozvininipisa pamberi pangu. Handingamuuyisiri zvakaipa pamazuva ake, asi omwanakomana wake. Mwari vanosvika pavanoona kuti haiwa kani, Mwari we, Ahabhu achema. Akachema zvokuti zvakasvika pakuprovoka Mwari. Then God went back again. Vakanoti, ndaona kuti Ahabhu achema. Bana anofana kuonekwa kuchema kwako na Mwari. God have reversed the case from Ahab. God have reversed the case from Ahab. Mwari vanga vambotaura pekutanga kuti Ahabhu anofanira kufa agodyiwe nembwa, hama dzake dzigoti dzese dzafira kusango kana pai dzichadyiwa nezvikara. Manheru ano unoiziva yakataurwa kumhuri kwenyu, manheru ano unoiziva yakataurwa pamusoro pevana vako, manheru ano unoiziva yakataurwa pamusoro pemurume wako, manheru ano unoiziva yakataurwa pamusoro peupenyu hwako. Ita Mwari ndiri pano, may you reverse my case. Kana Mwari makaitira nyasha Ahabhu, Mwari wekudenga, ndiwanirei nyasha inini, wanirei nyasha mhuri dzangu, wanirei nyasha basa rekwangu.
Mwari ngavatiwanire nyasha manheru ano. May God take you far. Mwari vekudenga ngavakusumudzirei. Mwari vekudenga ngavakuchengetei. Mwari vekudenga ngavatirwire. We thank you, Father. We glorify your holy name, manheru ano. Kana Mwari we makanzwa kuchema kwa Ahabu, tachema manheru ano, Mwari wekudenga. Tachema manheru ano, tazvininipisa. Tinozviziva takakutadzirai. Tinozviziva takakutadzirai nokubata. Tinozviziva takakutadzirai nokuona. Tinozviziva takakutadzirai nokufunga. Asi manheru ano, Mwari we, tati tinokumbira ruregerero. Tazvininipisa, Mwari we. Tingadyiwe nembwa here. Dzinza ringadyiwe nembwa here, Baba. Tati tiregerereiwo, Baba. Tinokutendai, Mwari we. Tatakura nyasha dza Ahabu manheru ano. Tatakura nyasha dza Ahabu manheru ano. We thank you, Father. We glorify your holy name. We thank you, Holy Spirit. Amen and amen. Amen and amen. Ndimwari wakanaka. Takura nyasha dza Ahabu manheru ano. Nyasha dza Ahabu ngadzitakurwe newe. Takura nyasha. Unodo here chokwadi kuti mhuri yako idyiwe nembwa. Manheru ano, ramba manheru ano. Ramba manheru ano. Tinoziva vakataura zvakawanda pamusoro pako. Tinoziva vakataura zvakawanda. Tinozviziva kuti aida munda waNabhothi, but mukadzi waAhabhu ndiye akasvika pakutora tsamba akanyora akazviita saAhabhu. But when the case was coming to destroy the whole family, manheru ano usamirire kuti mhuri yenyu idestroywe yese. Manheru ano usamirire kuti nyika yese iparare iwe neni tiripo. Ngatitakure nyasha dzaAhabhu. Ngatitakure nyasha dzaAhabhu nezita neropa ramambo Jesu. Itakana ndirini nemhuri yangu, ndatakura nyasha dzaAhabhu. Kana ndirini navana vangu, ndatakura nyasha dzaAhabhu. Kana ini ndirini nebasa rangu, ndatakura nyasha dzaAhabhu. Kana ndirini nekampani yangu, ndatakura nyasha dzaAhabhu. We thank you, Father. We exalt your name. Amen and amen. Thank you so much for coming in. I'm Yoko Zimbabwe. We have started watching me today on SIS MELLY's platform. I've got my page, Rakanzi Yoko Zimbabwe. May God bless you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinonzwa kutenda Mwari zvakanyanya nemukana wandakapiwa pano naSIS MELLY. Ndinongoti SIS MELLY and the crew work behind SIS MELLY. May God bless you spiritually and materially. Mwari ngavakusimudzirei, Mwari vakuchengetei. May God meet on your point of your needs. Ini ndinonzi Yoko Zimbabwe. Those who wants to follow me, you can come and follow on my page. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka. I'm not a pastor. Handizi mudhikoni, handizi elder. Handina kana chigaro kana kuchechi. Chandinongoziva ndechekuti ndingoriwo munhu anoverenga bhaibheri. Kana ndangoverenga bhaibheri rinongotangawo kuzara mupfungwa dzangu nemumoyo mangu, then I'll start preaching. Tese tiri vana vaMwari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavandiitire zvakanaka. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Let us keep on praying. Chasara pano panyika, guys, kunamata. Let me sing this song. Makuwa takaita hazvina kubatsira, chasara panyika ino ndezvekunamata. Chasara panyika ino ndezvekunamata. Kung'anga takaenda
hazvina kubatsira zvasara panyika ino ndezvekunamata zvasara panyika ino ndezvekunamadza namatswai Mwari Baba namatswai namatswai Mwari namatswai Mwari. Chinondinakidza manje kune vaya manje vaya vanoti doti svitirai kuna musika vanhu vakatonzwisisa kuti kune chinonzi musika vanhu, but manje chakangobiwa ipapo naSatani chekuti keteni rakavhurika, iwe wakuzviendera wega nenhunha dzako, ini ndakuzviendera ndega nenhunha dzangu, ndochete ipapo. But chinondifadza manje vaya vanokanda fodya pasi, vanoombera pasi pemuhacha, vanototi doti svitirai kuna musika vanhu, because vakazvinzwisisa kuti you are Alpha and Omega. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Ndimi wekutanga nekuguma Mwari we tonamatsa Mwari makafanira kurumbidzwa, vakafanira kurumbidzwa Mwari avo. We give you all the glory, all the glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. You know. This is wonderful, God. Hey. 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 He is worthy. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Tinosimudza maoko. Itai zvamunoda, dururai nyasha dzenyu matiri. Tinosimudza maoko, itai zvamunoda, dururai nyasha dzenyu matiri. Ndimi izvewemba ino tsonamadza Baba tsonga imairi. Ona ndimi izvewemba ino, ndimi izvewemba ino tonamadza Baba tonga imairi. Moyo wangu unotsvaga imi. Moyo wangu unotsvaga imi Baba. Oh, thank you, Jesus, for your grace. We love you, Holy Spirit. We love you. We love you. We love you.
Mm. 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 Zarurai matenga Mwari, ndinora kuti ndikuzivei Mwari. Zarurai matenga Mwari, ndinora kuti ndikuzivei Mwari. Ndaiwana hama yakanaka, ndaiwana hama ine rudo, ndaiwana hama yakanaka, ndaiwana hama ine rudo. Thank you so much, guys, for coming in. I'll come tomorrow with the morning devotions. Be blessed, everyone. Thank you so much for coming. Mwari vakuitirei zvakanaka. Today our theme scripture was from 1 King chapter 21. Iverenge yese. Inini hangu panga pane dingindira renyaya yangu yanga iri kutangira kubva pa28. But for you to understand the word of God, tangira pa20 verenga yese. Inini hangu my theme scripture yanyanyanyobvira pa26. But for us to understand the whole nyaya, the word of God, just read the chapter. Take all the glory, all the glory, Almighty God. Take all the glory, all the glory, oh Lord. For your faithfulness, your power and your love, take all the glory, oh Lord. You provide the fire, I will provide the sacrifice. You provide the fire, I will provide the sacrifice. You provide the Spirit, I will open up inside. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Thank you so much. Love you lots, guys. Zuva richibuda, zuva richinyura, makatsendeka Jesu. Zuva richibuda, zuva richinyura, makatsendeka Jesu.
zuva richibuda, my God, zuva richinyura, makatsendeka Jesu, mwana panobarwa nepanokura, makatsendeka Jesu, ndazviona imi, ndazviona, makatsendeka Jesu. Thank you so much for coming. Hello, my brother Brian Nya Ngombe. Nice to see you. I was kana ndaparidza tanamata ndaimba ngatirarei munyasha. Kune wese anorara achirota achidzingirirwa nembwa nechichi, tinorayira mweya iyoyo. Nhasi unorota hope dzeumambo muzita nemuropa ramambo Jesu. Takura nyasha dzaAhabhu anoramba kuti tingaparare here tichidyiwa nembwa. Ramba ita zvokwadi zviro kwazvo. Mwari mukadzi wangu akakanganisa, asi chokwadi rudzi roparara here tichidyiwa nembwa. Go and read 1 Kings chapter 21. Takura nyasha dzekuti Mwari vanosvika pavanorivhesa kesi yavanga vaisa pamusoro paAhabhu nemhuri yake, nekuda kwekuti vanga vaurayisa Nabhothi. Ndinozviziva kumusha kwenyu kune zvakabatwa. My God, ndinozviziva kumusha kwenyu kune zvakataurwa, asi ita manheru ano, Mwari wee, as I come before your throne, ndatakura nyasha dzaAhabhu. My way, Mwari wee, mumwe munhu ngaatakure nyasha dzaAhabhu manheru ano. Ndaramba kuti tife tichidyiwa sembwa. My God, ramba manheru ano. First Kings chapter 21 from verse 1 kusvika painoperera ndokuti unyatsonzwisise nyaya. Manheru anoita isu mhuri yekwedu haisi kuzodyiwa nembwa. Panosvika panotanzwa nyaya ina Elijah kuti Mwari vati iwe uchadyiwa nembwa, uchananzwa nembwa. Panoti azvinzwa anovharura nguo dzake, anotanga kuzvinyima zvokudya, anotanga kupfugama ogonyengetera. Mwari vogoona kuti barevesa moyo wako manheru anonga kuti paunonamata Mwari we kudenga. Vakataura chokwadi kuti tichafa tiri marombe. Vakati hatifi takabata vana. Vakati hatifi takaita chinotengeka. Asi ndati manheru anotakura nyasha dzaAhabhu dzekuti Ahabhu paanotanga kunyengetera, Mwari vanozviona kuti Ahabhu azvininipisa. Mwari vanodzose manheru ano. Amen and amen. First Kings chapter 21 ibva paverse 1 kusvika painoperera ndokuti tinzwe nyaya iyi. Aropafadzwa neshoko, rara munyasha, muka munyasha, ita iri yekwedu kumhuri. Chokwadi Nabhothi akaurayiwa nemukadzi waAhabhu. But ramba kuti Mwari tikanganurei. Thank you for coming. Love you lots. Let's meet tomorrow. I'll come and do the prayer devotion tomorrow morning. Amen and amen.